Munhu taurei. Ndiri pamusoro. Ndakanga ndichitengesa hembe. Ndakanga ndichitengesa hembe. Vandapinda mukombo mwafrankeshi. Ndobva ndataura ndikutsvakawo pekugara. Mumwe mukadzi wobva adaira. Zvika ndinomupa foni nhamba idzo ndinadzo. Mufonere Madzibaba anogara kwaChihaka uko. Ndobva anipa ndobva ndawafonera baba. Ndawafonera wakataura kuti hazouya kuno. Ndobva ndaenda. Zvika ndiri kuti ugare apo. Pakawanika akaripo. Iwo aigara padzasi pamusoro pacho. Ndikati zvakanaka. Ndobva azondifonera zvikazouya kuno. Katsapo rudo kugara. Dai wandipawo mari. Ngekuti pane mari atanondipima. Ndikati mari ndinomupa. Ndikati zvakanaka. Ndobva ndawapa 308 baba. Ndawatambidza mari iya. Mwana wangu obva azoti mama ambaitoona parudo rimwe pacho. Ndobva ndasvikapo zvikazi ndiwo pasabhuku kurudikana mari $60 kuti akuise mubhuku. Ndikati izvizvi handinaba mari. Ndikaita mari ndakundogarapo ndinozomutambidza kuti hazviiti. Ungatoya kutorima usati wakugarapo ndikationi. Ndobva ndazoya nana angu yaSaturday makuseni. Zvikazi usarima ba. Unozoya wane mari. Ndikati ndauya nana angu makunditi usarima sei. Ndikati ndakwenda zvika ndozomufonera. Kwabva azondifonera. Kwabva ndasvika futi ari makuseni. Ndikazi hambai kwaMwoyo Shumba. Ndikati ndobva ndaenda nawo. Ndasvika kwaMwoyo Shumba kuye. Ndobva ataura kuti apa paigara ana sekuru angu ana maunga. Ndikati kwanya kuita kumutsatsa. Ndine twana tudiki. Kaza alright. Ndobva ndadzoka. Zvikazi ndouya ndikupangidze pekugara futi. Ndobva ndaenda. Ndika ndodo kupa rozi nekuti ugare. Mukundo wangu wanga aripo. Kaza inini ndakatopihwawo nemurume. Ndoda pekugara. Mukundo wangu obva abvisa 150. Zvika $50 chibva imandiendesera kwaSabhuku. Zvikazi aiwa unozoya neimwe mari. Kwabva ndaenda. Kutoti ndizoramba ndichifamba. Tichindiratidza ito kuti ndigare. Akutoti unoya mangwani. Mukundo wangu wakasvika pakufa. Ndobva ndafonera ndikati Madzibaba pamari yangu yadai mandipawo ndafiwa nemukunda. Ndobva ndasiyirwa kamwana kane 3 days. Zvikazi ndichakutumira mari yako. Ndiri kubocha izvozvo. Ndikati zvakanaka. Ndopakazoenda mwana wangu. Kwabva asvika obva apuwa $100. Mukomana. Muroro obva azoenda. Obva apuwa $70. Kubva kwasara 200. Ndobva ndachirama ndoaendera. Kazi marandi. Ndikati musadaro nepekunditogara. Nana akasiyiwa ndimai wakafa ana atatu. Handina. Mumwe ndiri kugara mwacho. Nana ndiri kutoshungurudzwa nana. Zvika ndichazokudaidza. Ndobva ndatoona kuti nguva yareba. Rekerai ndiende hangu kwaMambo Mudhasi. Ndandoti ndikasvikapo wotondituka. Zvikazita zvese zvauri kuda. Ndikati ndinozotoita noizi nawo. Mukwambo wangu obva ati ngatiende nemuzukuru. Ndikati ndakuenda kwaMambo Mudhasi. Ndipo makazoona nchizosvika panapa musi wechipiri. Amai vakauya zvisvika sematauriro awaita. Taida kuapa ndiwakakumbira ndotsvagawo pogara. Ndine kafulati kari pasaidi pangu kaigara tete wangu. Ndosvikupa yangu afulati motikari 300. Mupinda mukafulati hatina mumbomanikidza hatina mumbotukana. Saka pakaita nguva yeCovid. Wobva wasauya havanozombouya. Ndobva wazoya after Covid. Ndobva ndaenda nawo paSabhuku. Sabhuku ndobva ataura kuti inguva yeCovid chimbomirei kufamba. Ndobva takangopesana neavo kutaura. Wamiswa Covid havana kuzouya. Wakazodzoka kuti chitipai mari iya havana kuzoda pekugara. Ndobva ndatora mari iya wataura ndakazovadzosera. Saka pese abva wangu wasi kuchanditsvaga ba. Ini ndakutoshamarira kuti wapepa $200 yavo yasara. Ndazomboziva kuti wakatomangara kuti ndatadza kubhadhara here. Asi 200 yavo munayo. Handogona kusenza ndowapa. Handina. Izvozvo handina. Muna kuwapa rini? Ndingaisa musi wa15 November ndikapedza. Uya 15 akanaka izvozvo. Ini ndinonga chide kuya kotorera mari yangu panapa. Ndichaendomba kwawo zvichaita. Okay, pakanaka 15 November chawoende mari panapa. Pamusoro iwe Dare. Ini ndinoitwa zvichemo Matiya. Mama wangu achibva enda kubhadhara stand.
ndakabva ndati kuna mama angu mai ndaidawo pekuti ndigare nokuti ndakaroorwa Mozambique ndina ana angu dzariki pandati ndotsvagira ana angu pekuti agare. Ndiwe here une wazokabhadhara 150. Saka uchimiswa neyako 150. Saka uchimiswa total 350. Saka komana 15 350 ngaiwe nyora ichiga mamnyora tine madetails ane phone number nechi uri mubhuku rani baba pamatende zvavo. Alright, okay. Saka chienda 15 mozofana musa 16. Beunza pano. Inoya pano ngaiwe pano. Hazvita. Right, next.